Greetings and welcome back to Peter's Passion. Is it your first time here? Please, you know what to do. Click the subscribe button and hit the notification bell so that whenever I'm going to post a video, you will not be missed. So today, without wasting much of your time, Nasi, introduce. So guess who it is? It is my twin brother Peter. So let's welcome our brother Peter as he come in. Welcome, my brother Peter. Thank you so much. I'm good. Thank you. How are you? Ah, that's wonderful. Enda kufanana neni so? Tiri ma twins. Mamsina udza vanhu. Okay. Chatangosiyana chete apa jacket chete mune jacket ina handina, but everything takafanana. Oh, hamusutonorwa. So why don't you let our viewers know who you are? Makazvarwa kupi, mune makore mangani, munobva kupi? Taurirai vanhu tinzwi kuti life yenyu neyangu inofanana here. Inini ndinoitwa Peter Mutarani. Ndakazvarwa kuGokwe, ndakazvarwa mugore ra 1993 muna 10 December. Okay. Yes. So yeah. Okay. That's wonderful. So imimi muri kugara kupi izvozvo? Inini ndiri kugara kuCape Town, kuno kuCape Town. Okay. Yeah. Ndiri muCape Town. Munozanda ndakateerera zvamuchitaura zvese apa. Seems like information yamapa apa ndeyangu yese zvayo. Serious? Alright. Imi makakura muchengetwa nani? Uye homati makakurira kuGokwe? Yes, ndakakurira kuGokwe. Alright, izvo mamandudza. Saka imi alright, muri kuita nezvei kunoku? Ndiri Uber drive. Serious? Yeah? They're the same thing zvandiri kuita inini. Serious? Nanitoshimanya. But inini nemi tazosiyana pachinohani. Tazosiyana pakuti inini ndine channel inonzi Peter's Passion. Kana nini ndinayo. Serious? Hazi ndinayo channel inonzi Peter's Passion. Vane channel inonzi Peter's Passion. Yes, ndinayo. But channel yacho ndeinoyi. This is my twin brother. Tora na channel tichange tiri tese panapa. Guys, no. This is not my twin brother. This is me. It's just an edited video, but this is who? Me. This is me. Are we together, brother Peter? Yes, we are together. It's you. Let's confuse them. You are me and all I'm right, you. So imi maplans enyu ndeyekuita sei gore rino? Gore rino ndiri kuplana kuenda kumusha. Kudheni chaiko. Hapana chekumirira. Okay. Osaka kana zvamunoda zvikaita muda kuenda kumusha. Yeah. Tikuda kuenda kumusha kana. Okay. Yeah. Reason yenyu imimi yamunoda kunyatsoendera kumusha chayo ndei yamungati kuSouth Africa kwakunyanyobhowa here kana kuti chiri kuitika? Honestly, kuSouth Africa kwakurwadza. Kutaura chokwadi. Kwakurwadza zvekuti dzangove nharo. Dzangove nharo zvekuti izvozvi kuna xenophobia. Kune zvakawanda zviri kuitika. Okay. Saka ini hangu handichadi. Ndane about 11 years ndiri muno saka pari kurwadza kuita zvekumbonyepa. Wow. Okay. Yeah, inini I can say kuti zveshuwa kunoku kutobhowa ende dzangove nharo. And zveshuwa nino ndoda kuenda kupera kwegore rino iri. Yeah. But ndoda kutanga ndatenga stand. Okay. Yeah, ndoda kutanga ndatenga stand. So ndikatenga stand ndobva ndadzokera kumusha. Otherwise inini handina pekugara. Handina hama inosvika ichindigamuchira kuti uya wasvika. Yeah. Handina hama dzepadhuze zvekudaro zvekuti dzinonditi uya uzombogara pamba pedu, plus ininiwo wacho handitodi kusvika ndichipinda mumba mevanhu. Yeah. Haizvazvisi right. Yeah.
makambozviitawo here imimi chimbondudza experience yenyu kuti makambozviitawo here imimi kuti mashanya kumba kwevanhu chichinoitika kana kuti mukaenda kuZimbabwe chichinowanzokuitika since imi mune situation yakafanana neyangu yekuti hamunawo pamunoti penyu chichi chamunowanzokuita imimi. Inini ndikaenda kuZimbabwe ndine nditori mumisha yevanhu zvazvokuti ndashanya pahama iyo ndiri pabrother iyo ya zviya zvokuti une uchingofamba uchingotenderera mudzimba dzevanhu but hazvizodi kuoverstaya futi mudzimba dzevanhu. Okay. So unofanira kungogara kana 3 days uri pamba pevanhu kana 2 days uri pamba pevanhu obva watomuvha. So imimi ndoda kukokai pano pa YouTube channel pa Peter's Passion kuti tinge tiri tese tichita ma videos tese sometimes pamune maitawo mukana makasununguka here. Yeah, of course. No problem ndiripo all the times. Okay. Yeah. That's wonderful. So imimi munofarira niche ipi? Yeah, ndikureva type yema videos amunoda kuti tizova tichiita panapa ndeapa. Maybe zvechechi Bible. Okay. Yeah, we can do that. Not a problem. Okay, so can you tell our viewers something interesting? Okay, or let me rather ask you a question. Kuti ndinzwe zveshoko kuti zveshoko zvirimo here. What do you think the purpose of life is, Mr. Peter? The purpose of life, as the Bible says, the purpose of life is to love God and fear God and obey His commandments. Zvinowanikwa muna Ecclesiastes. Okay. Yes. That's wonderful. So saka muno makadzika nazvo nyaya idzi makadzika nazvo. Alright, imwe question musati maenda yandoda kubvunza ndeyekuti imimi so munotenderana nazvo here kuti tizova tichiita ma daily vlogs, even not necessarily kuparidza, just doing my daily vlogs together? Yeah, of course, we'll do that. Okay. Anytime. That's nice. Yeah. That is interesting. Ladies and gentlemen, ndinamukoma Peter panapa. We are having a good conversation, and then ndichange ndinavo mukoma Peter pano almost every time. For sure. Kawanenge wawana mukana, indawanawo mukana, tinosangana tichikurukura. Next time patinouya tichauya tine nyaya dzimwe dzakanyatsodzika. Pasofana chingokuintroduce to the new me, to another brother here, mukoma Peter. Indeed. So yeah. Mukoma Peter panozomuda kutaura here kuvateereri vedu. Ndinongoti stay tuned and subscribe. Kana musati masubscribe, bayai mo share video. Yeah, tell them. Yes. Bayai mo share video, mo subscribe. Moudza vamwe kuti Peter ane mutwini wake, uyai muone Peter. Yes. Yeah. Tell them. Yeah, Peter ane mutwini wake. So tichange tichikupai content yakasiyana siyana. Zvichienderana nekuti imimi mati toita zvipi zvacho ne brother yangu, my twin brother. Anyway guys, the video you are watching is edited. Tell them. There is no brother Peter here, And it's just me. I don't exist. It's a computer. It's a computer. I have edited this video. So give me a rating in the comment section. 10. How did I do? 10. And also, kana muine ma ideas kuti ndishande sei na mukoma Peter, ndiudzeiwo kuti ndoshanda sei na mukoma Peter ava zvamunofungidzira imimi. But you're going to be seeing a lot of these kind of videos. We are going to do interviews. I'm going to be interviewing mukoma Peter. Sometimes he will be interviewing me. So sometimes you won't know which is which or who's interviewing who, because we are both Peter. Is it mukoma Peter? Yeah. Yes, we are Peter and Peter. So ladies and gentlemen, I thank you for your time. Mukoma Peter, mashoko yenyu okupedzisira kuvateereri vedu. Ndinoti subscribe to my brother's channel here. We are going to be together tichistreama, tichikupai ma vlogs, tichikupai zvakasiyana siyana, chakupakurirai zvinonakidza. Yeah, entertainment. We are here to entertain you. Thank you so much. And guys,
So guys, I did a video randaitaura nezveblood, and it's interesting and you want to watch that video. Deep mysteries behind the blood, deep mysteries panyaya dzeropa, where I talk about ropa, mushandisirwo rinoitwa nemasatanisti, and the reason why they use blood, why pachidiwa ropa remavirgins, why pachidiwa ropa revana vadiki, why pachidiwa blood anyway, what is the purpose of blood, zvese chii chiri kumboitiwa. I explained those things in Deep Mysteries, but I didn't go much in depth, but kana mukanditendera ndichadzoka more. So ladies and gentlemen, thank you so much, and Mkoma Peter, thank you so much for being here. Thank you with so that, much. With that, ladies and gentlemen, it is a goodbye for now. We'll see you again with Mkoma Peter. Ndizvo here Mkoma Peter? Yes, goodbye. Thank guys. you so much. Thank you. Thank you so much. But not Jesus paid my debts. What do we mean Jesus paid my debts? Tine chikwereti, kana une chivi une chikwereti chinoda kubhadhara. Saka Satani as a prosecutor anokutsvagai nekuti mune chikwereti. In the courts of heaven unopiwa tsamba yekuti enda unocollecta. Kana iwe wakamboba uchibira someone, Satan anoenda nemafiles kudenga. Peter akamboba musi wakati. Zvadaro Satan anouya kwandiri kana kutuma vakomana vake. Obvious, anototuma vakomana vake vouya vocollecta mari yandenge ndinayo. Ndipo unonzi Peter arobiwa kana Peter abirwa. Chii Satan atuma vakomana vake kuzotora, because atenderwa kupi kudenga. Saka isusu tinozokomplaina kuti ndarobiwa sei Mwari aripo. Sometimes in a way kuti wakamboba before kumashure uko, and the case iyoyo hauna kuireurura kuna Mwari. Satan is still accusing you. That's why he still has legal door to access your money. Saka Satan is working. Satan is busy, and he is there to accuse you, to prosecute you. Regeni bokudzai imwe nyaya. Many people don't talk about these things. But regeni ndikudzai inini ndakakupromisai kuti I will unveil mysteries. Satan akonzeresa Adam na Eva kutadza mugarden senyoka. Akanzi uchadya dust, and munhu akanzi uri dust. Satan kuti arambe achirarama anofana kumwa ropa. Deep mystery here. Satan kuti arambe achirarama anofana kumwa ropa. Ganyatsogara zvakanaka. Nanyatsogara zvakanaka. Satan kuti arambe achirarama anofanwa kunwa ropa. Jesus, God, is the life. But Satan akabviswa pane life kuna Mwari kudenga. Abva auya pano pasi. But kuti arambe achirarama nemademons ake nemaspirits ese, they must eat or drink something that has life in it. Saka uchinzi life is in the blood. Life is in the blood. So that's why devil agents, witches, and all these people eat and drink blood, because life is in the blood. That's why varoi vachirarama live long, because life is in the blood. It's a mystery. Varoi, they can live 100 years because they are eating your life, taking your life into themselves. Do you get this? Satan akanzi, you will eat dust, and you are dust. Your flesh, your physical, the physical part of you is dust, and therefore Satan consumes that for him to continue living. That's the reason why you see kunema mass sacrifices anoitwa. Wondo dzimwe dzinongomuka munyika yakuti nyika dzakutoshuddana nyika. Satan wants blood. Kune inonzi blood bank yekuti each and every Satanist anofanira kuenda kunopa an account annually kuna Satan kuti this is the blood I have brought. Ndoro para ndaunza iri this year. Ndaunza magallons akati, ndaunza madrama akati eropa. Because Satan and his agents and his demons, they feed on blood. They have no life in them. They have to drink your life for them to continue living.
Just like a battery charges another battery, life within the battery can charge another life. Do you hear this? Power charges power. Do you hear what I'm telling you? So Satan is drinking blood. But ropa remunhu asina zvivi, ropa remwana mucheche, ropa re a virgin riri more valuable than ropa remunhu wese ane zvivi nevanhu vakasviba. And rine more life because harina kudefiliwa. Ropa rakadefiliwa rafanana nedrink rakadilutwa. Drink risina kudilutwa ndo ropa revana vacheche, ndo ropa remavirgins, ndo ropa remukristu. But Satan haana kupiwa that legal door yekumwa ropa remukristu. Because mukristu ane ropa raKristu maari. Saka Satan haagoni kumwa ropa raKristu. Saka that blood is so important to the devil. That's why my virgins are going missing. That's why vana vadiki are going missing. Because they have not sinned. Sin is filthiness in the spirit. Isusu tinoona sin. Oh God, I'm getting into another mystery again. Isusu tinoona chivi, just like it's a sin. But chivi chinotonhoa. Chivi itsvina. In the spirit, that's why God cannot come close to you. It's not like Mwari vari kukutya or Mwari vanotya maspirits. Oh no. Maspirits anonhoa because ane zvivi into their lives. Iwewo munhu wakaita chivi unenge uchinhoa. Hauna kusiyana nemunhu asina kukwesha mazino. Kana iwe uri padhuze nemunhu asina kukwesha mazino akataura ari padhuze newe, chii chinoitika? Unobva panzvimbo because uri kunhohwerwa. You feel like vomiting. That's the same thing with God and his angels. They don't want smell yechivi. Saka Satan also himself anonhoa zvokutonhoa zviya. If you ask ma-Satanists, ex-Satanists akabuda mu-Satanism, they will tell you kuti the devil himself ane a bad smell. I have heard stories from former Satanists who tells you that there's a former Satanist whose name was Erica Mukisa from Uganda. She said the devil anotonhoa ane odor iri so bad. Why? Because he's so sinful. So same as you, when you sin, it's like unichironda chiri kubuda urwa chiri kunhoa. Therefore, the angels of God will walk away from you and God himself will walk away from you. That's why shoko richiti hanzi, your sins has made a separation between you and your God. Anyway, let's come back to the blood. Ropa imari kunyika yemweya. Ropa rinotenga zvinhu kunyika yemweya. Saka pane pachinzi Jesus paid my debts. The blood of Jesus is more valuable and more important than any other blood that you can think of. Because Jesus was not defiled. Jesus had not sinned. Jesus was pure, holy, and clean. So his drop of blood is worth more than gold, is worth more than silver. His drop of blood can buy the entire world and pay for the entire world's debts. So the more valuable the blood is, ndo zvinoenderana nezvarinopechesa. Saka ropa remunhu munhu haagoni kukufira iwewe kuti uregererwe zvivi zvako. Ropa remunhu neremunhu rakafanana. Even ukava mutsvene haugoni kufira umwe munhu because ropa rako harina value yekubhadhara chikwereti chaunenge uinacho. Saka pari kudiwa ropa raJesu ndo rinokwanisa kubhadhara zvikwereti zvenyu zvese zvamuinazvo. Blood is currency. Saka uchiona varoi, masatanisti, zvese izvi vachishandisa blood as a currency. Vari kutengei? Vari kutenga masimba. Namba yevanhu vawakauraya kana kuti type yevanhu vakauraya inodetermine your rank in the spirit. Ndosaka uchiona varoi vaifara kudya vana vadiki than vanhu vakuru, because vana vadiki vari innocent and ropa ravo riri more valuable than ropa remunhu mukuru. So ndo mystery iri muropa. Chii chinoita kuti ngozi itevere ropa? Have you noticed kuti even Mwari vanotaura ivo kuti I'll visit the iniquity to the children, and to the third and fourth generation. Why zvimboita seizvo? Have you asked yourself kuti why Mwari vachidaro kuti to the third and fourth generation?
Why ngozi futi ichiita nyaya idzodzo dzakafanana nekuti to the third and fourth generation? Do you know kuti ngozi beyond the third and fourth generation haitevera? Nongogumira pa third and fourth generation. Let me tell you why. Ropa. Chinhu chinonzi ropa, blood, ropa rako riri umu muganda mako life. Therefore ndakaita mwana inini, ropa rangu raenda mwana ye. So mwana ye ane life iri mandiri. So when God is charging, ari kucharger ropa. When ngozi is coming, iri kuvinga ropa raaniko rangu inini. Saka ropa rangu riripi? Riri mandiri. Ropa rangu riri mwana wangu, ropa rangu riri muzukuru wangu, riri muzukuru wa muzukuru wangu. Beyond that harichaendi ikoko. Otherwise dai zvaipfuurira kudarika beyond to the third and fourth generation, taidzokera beki kuna Adam. But no, only to the third and fourth generation ndo panobata ngozi papa. Otherwise dai kuchinzi ngozi inobata beyond the third and fourth generation. Madzibaba edu akauraya vanhu vakawanda. Kubva kuna Abel na Cain, kubva kuna Moses, kubva kuna nani, madzibaba edu aiuraya vanhu vakawanda. Madzibaba edu aiuraya vanhu vakawanda. So life is in the blood. So whenever paunozvicheka paya wobva wamwa ropa rako, you are eating your life, and don't do that. You are not different from someone ari kudya vana, because life is in the blood. Do you hear what I'm saying? Life is in the blood. Don't drink your blood. Musaite makavanend ekuchekana nemusikana, musikana wozvicheka, iwe wozvicheka, musanganisa blood muchita covenant. You don't know what you're doing. Muri kusunganidza masouls because your life connected to somebody's life. It's not supposed to be like that. And don't drink blood. Samwe ropa. Isusu patinomwa, patinoita Holy Communion, tichimwa waini iyaya kana tichimwa whatever chamunomwa, panonzi you are drinking the blood of Jesus. Why? So his life may continue in you. So that's the mystery about the blood. And that's why the devil is still living. If God is to take away every human being, Satan would be in trouble and his demons. Saka, this whole thing of God and Satan and demons and angels, it's all about God's kingdom. Mwari is not the one taking you to hell. You are choosing the way to hell. Zvinonzi God wants all to be saved. And he did not create hell for human beings. He had created hell for Satan and his demons. But people are choosing the devil by disobeying God. So when God is coming, he's going to come and take those who love him. Ladies and gentlemen, thank you for allowing me to unfold these mysteries before you. But anyway, ndichadzoka nedzimwe nyaya. Tinomboti tikataura nyaya dzelife, tombouya kunyaya dziri deep, because all that matters is God. Not kuzviparidza isusu, but God himself. With that, ladies and gentlemen, thank you so much for your time. Goodbye.